pa Isabel pane vanonoka kakutibata pane chamatsudzura kudhara chiri kubatanidza kaZimbabwe nenyika yeMozambique. Icho chamati pane mwanasikana kana kuti mudzimai uyo akaenda kuMozambique. Kune avo vanonoka kutibata vangangoda kakunzwa kuti chamatsudzura tisati katatanga urongwa hwekuradzikwa kwegamba renyika Brigadier General retired Albert Jack Nyamuronda changa chakamira sei. Icho kwadi muri yaZimbabwe kunonga sida kutibata vanonoka kupinda pachimuti ndinoziva kuti munenge muchangozouya chete twarangarirwa inyaya yekuti kune murandakadzi akaenda munyika yeMozambique kunonzi kuChamano. Nzvimbo iyi ari mukati mekutaura kuti andivanzi chikonzero chandoda pana pakubatsirwa. Inzwai Zimbabwe mashoko atorwa nemwanasikana anoti inini basa rangu ndoita basa rekutengesa muviri. Okay. Saka ndakaenda kunyika yeMozambique nenyaya yekuti ndainzwa kunyara asi zvichikwanisa kuraramisa vana vangu. Ndobva ndaenda kuChamano. Nzvimbo iyi kana tichinge tasvika ikoko tiriko vanasikana takawanda tinotobva kuno kunzvimbo dzakasiyana. Asi kana tichinge tasvika apa kuna amai variko vanotaurwa nezita. Unoenda kunonyoresa ikoko but unenge wakabata mari inokwana kuita inoenderana nedola asi ari moment cash. Okay. Wanyoresa kudaro unonyorwa zita rako, onyorwa sinemu yako, unopa address yako kunyika yeZimbabwe kwaunobva nefone number. Vanoti ndichimubvunza anoti vari kuti isusu atizivani kwauya kuno kubasa. Imba yauri kushandisa ndepedu pano. Kana wazoita dambudziko tizivewo kubata. So mudzimai uyu anozikanwa nezita ariko kuMozambique anoshanda saagent. Pamba pake ndo panoita zvinhu izvi. Okay. Zvadaro anoti takuita basa redu. Ende anotaura kuti isusu hatina rudo bhosho. Tine otongo tingichidana nawo kunyika yeZimbabwe. Apa tinenge tichitsvaga mari kuraramisa mhuri. Saka makazopinda munhu wandakapinda naye mumba musheri mekubhadharana. Mari akandibhadhara yaienderana nemari inokwanda 3 US but ari mabet cash. Okay. Ndapiwa mari iyi ndobva tapinda mumba. Tataka kusana tisasanatire mumba tisati taita zvatikawirana zvakabhadharana. Akabva auya pauro pangu ndokutanga kundikisa kunditsoda achinditsoda kudaro mukoma KB achitsoda kudaro kwanzi ndakanzwa kuti pane zviri kuitika ndikutonzwa sokuti munyama dzangu paari kusveta mune zviri tobuda mumwiri mangu. Okay. Aramba chidaro paakapedza asati abva akada kuzama kumira kutsoda nekumedza zvanga achitsveta zviya but achipedza kuti anomedza akabva haana kukwanisa kumedza akazoita senge munhu adzipwa ndokutanga kukosora achidonha pasi adonha pasi ndokutanga kutobuditsa ropa riya paikosora pape ropa riya ringabuda mumuromo. Achinobata pahuro pake ari kutonzwa kuti pakatota ari kudaisa maoko make ari kuona iropa ari kuisa kana kuti glass kaundi mira kuti aone hapana kukwara hapana kurumwa asabuda ropa. So ndo pakasuridzira murume uyu ndobva adonha uko adonhera uko ndokumhanya kunoshevedza vanhu ashevedza vanhu vauye pepe chikoona ndo zvaitika pana pezve uyu achipepuka pepe paanga adonhera ari kuti chindipa mari yangu ndiende nokuti handina chandaita. Musikana anoti wandipedzera nguva yangu plus zvawanga uchiita zvakambomira sei. Murume achibva aenda but asati aenda akasiya ataura nemutauro make but vari pedyo vanonzwa nevamwe vane nguva arikoko anotaura achiti mashoko akaireva kuti uchazviona. Akataura nechiPortuguese. Yes. Achiudza musikana uyu kuti uchazviona. Ndokubva aenda zvake. Musikana akabva tobuda auya kuto kuZimbabwe ataura mashoko kuti Zimbabwe handichazivi ndakutya ropa rangu parakabuda iri aida kumedza but hongu ndakazoriona nenzira yekuti anga akukosora achirirutsa but kana kuri kuti ropa rangu rapinda maari aida kuriita sei ndichazoita sei ko ingawana hapana kukuwara raibuda sei. Musikana uyu ndiyaroda kubatsirwa. Ari kuti inze veduwe mungandiseka but inzira yandaitoshandisa kuti vanhu vangu vararame ende ndakuchitanga manje zvichokwadi vari kurarama but zvandasangana nazvo manje handizivi kuti ndobatsirika sei handina here dambudziko rinozouya pandiri. Zimbabwe mudzimai uyu chiri chizvarwa chekuZimbabwe koma changa chiri kupi kuMozambique. Zvaakasangana nazvo izvi hazvina here dambudziko mune remangwana. 0713938538 WhatsApp number ya National FM kana kufona live pa 0781383340 kana 0781373340. Kanyemba na Bozho muri mudododo
weMozambique uyo ngatsvage mubatsiri anomubatsira chop checha po rikiti bvo. Ndinonzi Big Bento, ndiri kuUnited Kingdom. Takachibata chimuti kuti Zimbabwe. Munoti kudiniko nenyaya iyi? Kutengesa muviri hazvifadzi Jehovha. Ukaita mabasa erima haudye mudododo. Hona manje wakupiwa kakisi yesatanism. Ita pho kuti mumashasha kusanganisira London British chingaipe Shekman Matono, tichaona makwerere tinashe Gotora Victor Katiyo, Alec Gweja Trimo Liba Sheikh Emmanuel, amai Nos, amai Craig, amai chingaipe yeukai mapie aripa Botswana. Ndinonzi Mr. Intelligence Kelvin Joao pachingoma famu kuguruve. Zvine dambudziko ere zvakaitika uye chakakachidza murume uyu chakapaka kuti arutse iropa ere ranga rabva kumudzimai uyu kana kuti pane zvakaitikawo mumuviri wemurume uyu. Ndinotoona kuti mukoma KB nekwake vanenge vanga wazama kumira. Handifungi kuti zvaimira kwazvo kana kuri kuti dai ropa iri rakamedzeka. Nekuti kutosveta chari chinango chekuti arimedzi rakabva nepai ropa iye asina kakurumwa kana kukurara. 20 minutes past 11 ndo pafika nthawe pari manje 11:30 Kanyemba na Bhozho. Udzai vanhu veManchester City kuti zvatotanga kuburwa gore rino. Ndinonzi tafadzwa bonga paRafi Ngora. Mundidedze kazita rangu katatu takachibata chimuti kuti dzvi. Kuzabva kupi? Arsenal yakatamba neMan City nezuro. Arsenal ikawina 3-0 FA Community Shield. Saka vari kuti league iri kutanga. Saka iko kuburwa kwaketu kwa Man City neArsenal zvatotanga izvozvo. Hondo yatotanga. All right. Ndandakanganisa kunzwa because pane mamani asima. Mafungoti Man United. All right. Aiwa uripo. Pane message iri pano. Haisi Ebola here Kanyemba na Bhozho. Koma symptoms Ebola akaita sei? Ngamboenda ku-isolation mudzimai uyu. Ndinonzi Anesu Alpha anotida ishe pakaronga Matola Jumbo Mazowe. Mukoma KB musikana yana kurwara. Aiwa. Musikana hana kurwara. Vari kubvunza kuti hasi ma-symptoms Ebola here kumurume uyu. All right. Nokuti izvozvi kutaura kunoku Democratic Republic of Congo DRC vanhu vanongosvika kana kudarika 2325 vatoshaya necurrent DRC outbreak yeEbola. Yes. DRC. Saka ari kubvunza kuti hasi ma-symptoms yeEbola here ane murume uyu. Saka nyaya yechenetsa ndiye kuti tichaziva sei kuzobatana nemurume tinzwe kuti kwaakaendawo. Tinomuziva kupi. Okay, takati titarisa panapa kuti ma-early dry symptoms yeEbola anosanganisira ka fever, severe headache, muscle and joint pain, weakness and fatigue, sore throat, ne loss of appetite. Aya machi ma-early dry symptoms. Progressive wet symptoms, diarrhea and vomiting, sometimes bloody, stomach and abdominal pain, skin rash, red and blood sore eyes, nezvimwe zvakadaro. Ndo ma-symptoms Ebola. Apo tirutarisaka inyika yeMozambique. Saka vari kubvunza muteereri ari pano kuti haisi Ebola here Kanyemba na Bhozho. Ko ma-symptoms Ebola akadini? Ngamboenda ku-isolation. Ndinonzi Anesu Alpha anotida ishe pakaronga Matola Jumbo kumazowe. Aiwa rege tichabvunza musikana kuti vamwe vanoziva vanokwanisa kubatana nokuzi vanhu hari ikoko kuti ari kuzivikanwa here mukoma ko paari kuzvinozvo ari sei. Adonia Shumba pa Waterfalls arachipata chemuti. Okay baba Isabel tiri kudzoka muchipfapfaidza chimwe. Regai pari zvino timbonzwa kamashoko anotevera. Right, chimuti chakabatwa. Munhu ane Ebola anga udze munhu kuti uchazviona. Vateereri vanoteerera Kanyemba. Usateerera chimuta. Hapo kapo ada pasando ane Ebola angaudze munhu kuti uchazviona here. Zvakawama KB na Bhozho kona ibaba vaye vekumasvingo vainge vakaromba nemwanasikana wavo uya vakazodiniko vakazoendera kubira kwavakanzi vaende havana kuzonyora kazita anonzi chocolate muffin akachibata chimuti. Kwakati kwabira vanga variko vakatoona baba vakatakurwa chipinde pabira asi pari zvinozvo ndo parisiri kuzari pakamira zei but mwanasikana munhu akuzvifambira asi kwanzi kutaura ndokuti asinge kunomunetsa. Baba Isabel
yes aigona kamurume uyu achiziva kuti ane chirwere cheEbola ende chiri kuuraya vanhu izvozvi current DRC Ebola outbreak yauraya 2325 vanhu. Yes saka nogona kuudza kuti uchazviona achiziva kuti pamwe aita sei akutapurirawo. Saka dambudziko remusikana woti kudii anotapurika here apa asina kurumwa? Atisi kuziva kuti Ebola here, atisi kuziva kuti isatanism here. Ndosaka vanhu vati ngambofamba ambonzwa kwese anzwe. Yes, even kana kuchipatara dai akaenda akanotaura kuti ndozvandakaita apa uvaratidza vasikana nevakomana veikoko umboitawo matest. Titendereka Zimbabwe timbopinda kamuchitoro makabva taneko kanyombo chahwiriri ndi Freeman Master H pamwe chete naniko nanati zvikanzi chahwiriri. Ndiri kuona kachakabatwa kachimuti paGokwe Center na Mr. Mahuku zvikanzi ndiripo kapa Kingsmed Pharmacy Mr. Mahuku Gokwe Center. Ndakakuudza kuti maisendera inokundobada chimuti ne Midlands. Igokwe Center ke mashazo kutaurira plus Midlands mbadaniswa ka mashazo kutaurira aiwa Gokwe nyamarani dzano kana mbedza kurewalewa kana yali matimbo ya kumenyo kwa mdati wana AC Milan we Manchester United ndati ushaona ko musatopinda pa Gokwe ipa imanyarara zvenyu Gokwe inopedza baba inopedza pa zvese baba Isabel muromo wako kanyemba baba Isabel kanyemba kana yali matimbo ya kumenyo kwa Man U na AC Milan 4-2 ipa imatonyarara aiwa ndotara bora kamba kanyo pane pazvinobvira mati kubata chimuti Midlands kukunda maCentral aiwa tisu katiri pakati penyika yeZimbabwe tisu tiri pakati penyika yeZimbabwe aiwa pamatonyarara zve ndokuna na Sydney mumaka panonzi patongo ndokwa chipijeleleka uko kuti kuna na Sydney muma muri pakati penyika yeZimbabwe maCentral munoiziva here maCentral munoiziva here Midlands tikadai otechizembere tikadai setozembera mo tiri pakati mamuka seko mukoma Cape na Bosho murume uyo nyaya kuMozambique Zimbabwe vampire kana kuti akaromba pamwe akatozviitira kavanhu vakawanda kunwa ropa ikoko ndinonzi sarudzai mauye kumacheke icho kwadi inyaya iyi mukoma Cape dzevanhu vanotekana vachinotengesa muviri kurusangana zvakawanda ka dziri kuitwa nevakadzi dzichiitwa nevarume. Ndine imwe zvakare ndichakudze munyika muno muZimbabwe yekutizvo pane vakadzi vanomira patouchline vakamira patouchline munhu ari kuti akasvika ipapo akakecha munhu akabuda naye achisvika kumba kunyangwe asina kubvisa zvipfeko zvake chipfeko chemukati chiri kushayikwa mati chiri kuitika vakasvika vakakechana vobva vaenda kumba vachinosvika ikoko varume vakawanda vamwe vanoti atibvise zvipfeko zvedu chikonzero tiri kumhanya ina tisi kurara muno muisusu vanongodropa voita zvavaita but pakunodzokerera hembe chipfeko chemukati chidiki chiri kushayikwa chemurume anenge atsvaga munhu wokusasana naye aunoshaya chipfeko. Saka mumwe akazoudza mumwe kuti ndozvaitika zvikanzi andoda kuenda achibva ina ndobva achishaya vakati mfesi wangu ndoda chipfeko changu ndatora nichizviziva chikonzero kune umwe wakazviita mukadzi achibva takakurohwa achibva ati ngatidzokere pawanditora togona kunoona chavepo ipapo vachinosvika vakashaya chipfeko pasina maminitsi zvikanzi ichi chaapa ichi peshuwa chikabva chatoonekwa changodonhera mberi so changa chabva kupi ndo pasingazivi ipapo mukadzi anozoda kutaura zvakawanda asi vamwewo ndivanga kutaura vachoti nesuwo tinoshanda naye panapa taida kutomudzinga pano nokuti kana changodzoka sezvezvi futi chipfeko ichi hapana mumwe munhu futi anobuda pano notorwa zvakare anokeshwa futi kusvikira iye aenda paanoenda iye ndo patosara tichikeshwa. Saka mishonga iri kushandiswa kana nemadzimai aya mishonga ishandiswa nemadzimai nyaya iyi iri kuitwa nemunhu mumwe chete panzvimbo iri muHarare ndichauya nayo nyayo muHarare muri kuitika zvinezvi kanyemba naBhozho dai mukadzi uyo akangodzorera mari iyo murume uyo muroyi aiwe aitosada atosaduka afunga nyama ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown Glendale ndomutsa vagari vose kwa Major Brown nemudzimai wangu anonzi Elena Chirata na Fandi Mafuto na Alec Beja na James Matias ndoti Getty Olson kuna Rebecca Fossa ko iye mudzimai uyu akangodi kungodzosera mari yemurume uyu ndo parisingazivi mushure mukona kuti pane zvanga zvaitika uye angachidhimanda mari yake be ndofunga tozvifunga kuti atora kumashure kuti andingadzorere mari yemunhu but ndikuona sekuti aifanira kudzorera hanzi naPodumba kubhindura abusekoro wangu Bhozho asi maCentral haizivi here ndo kwamunogara adumba ime Gokwe amuiziva baba Isabel
Atidaka kutaura kazvinhu ayo imimi takaita ma road shows ku Midlands takaita ma road shows ku Central icho kwadi munozviziva hwane tikaenda patakandoputisa chichedzera nyaya yekukura kwenyika independence tiri pagokwe pane mbudzi yavo ime munoti vanhu vakaungana pagokwe nembudziya mungawasanganisa nevanhu vakaungana paguruvera kanyemba pakagadzirwa stadium uku araiwe teomo chabvuta kuguruve ati ndiripo ipa Central kai mukoma KB ndine nyaya yatiri kumbopedzisa yaitika mukati meguta reHarare ivanhu vanobva basa ranoshanda muhurumende murume akaroora mukadzi ane mwana wake aroora mukadzi ane mwana wake mwana uyo atokura pane kufungidzira kwanga kuchitika kwekuti murume anga akuda kana kuti pane kusasana here nemwana womukadzi kana kuti anga akuda mwana womukadzi vakadzi aziva nyaya mukati mekubvunza vari mukati mekubvunzana murume achibva buditsa futi achibva kushura afuta mukadzi wake iyewo zvakare achibva azvishuda zvakare izvezvi kutori nendamo nematambudziko yezvirika zvakawanda regai tipedzese mangwana inonzi treatment no doubt no time to waste zviraipa paishapea ichokwadi muri yeZimbabwe dadai kupinda ndiri mukati mekutsudzura nekupfapfadza ndapindira muchirongwa aposho kuna segment part 1 ndiri mukati mekupfapfadza dziri kuitika matimano ose nyika ino rega ndingoti muri yeZimbabwe paka wedza Harare Churufam wedza Harare Churufam chiri kuti kudini muri yeZimbabwe ndini nyaya panapa iri kuchema neimwe muri inobva kumusha kuhwedza ichibva kumusha kuhwedza vana vakaberekwa vane nhamba yandisina kukwanisa kuti ndiwane kuti vakaberekwa vari vangani vari kurarama vangani vakasiya nyika vangani asi vana vakazvarwa vakati wandei mufamily kunyange vakazvarwa varipo 2 asi kune veko baba mukuru kune veko baba mimi hakuna family inorarama munhu ari 1 ndizvozvo kuna amai vari kurwara amai vachirwara kudaro mukoma KB nemuri yeZimbabwe amai vane chirwere chokuti nichibvunza vanoti amai vedu vari kuti iwo unoita sekunzi mudzimu urida kuzama kuti vabatsirwe kuti kana uchisvika ungasvika nenzira ipi asi une zvauri kukonzeresa kuti amai varware saka hatisati tanyatsoziva kuti dambudziko riripo nderipi kuti tigobatsirika so inzwai muri yeZimbabwe varwara kudaro kenguva mwanasikana mufamily umu amai ava pavana vavo vane mwanasikana muprofita ari muguta reHarare mwana musikana muprofita uyu achibva ati ndiri kukumbirawo kuti ndimbotora mai pane zvandapiwa nedenga ndimbonwanamatira ndobva atora amai atora amai ari kumba kwaama naamai kumba kwake achibva ati mai ndoda kuti ndimboita zvandaudzwa nemweya zvikanzi wo mwana wangu chandoda kupora mwana uyu kwakutora reza kwakuvevura mai kwakavanzika avevura mai kwakavanzika haana waakaudza veukama waamai haana waakaudza veukama hwake akazvita iye ari ega nekuvevura kwaakavaita kuti akarasira kupi akapisa here akacherera pasi hakuna ari kuziva amai kusvika vazotakurwa kudzokera kumba urwere hungoripo havana kupora ndo kudzokera kumusha kwavari kudzokera uku kune vamwe vanakomana vakaita sei vakaroora amai havasi kukwanisa kuudza murume amai havana kuwadza hama dzavo ndokuudza varoora kuti varoora ndine nyaya iri kundinetsa pandange ndiri kumba kwemwanasikana ndo zvaakandiita asi nyaya iri kundibata kuti sei mwana akasvika pakundiita izvi nanhasi ndichiri kuita sei ndichiri kurwara so vakadzi ava manje kwakunoudza hanzvadzi dzavo manje vanove ndo varume vavo kuti hei vamwene vari kuchema kuti pavakabuda vakaenda kumba kwatete baya titi ndizvo vakaita titi vakatogera mama but mama manje vari kuchema vachiti zvandakaitwa izvi handizi ndo marapiro andaifanira kuti ndiite here nokuti iye aiti ndiri zvandatumwa nemweya kuti ndiite ndizvozvo bvudzi rangu rakaiswa kupi handisi kuzoti rakaendeswa kupi rakapiswa here rakachererwa pasi here iye muprofita izvozvo handisi kuzoti makambonzwa here varume venyu vachiti vakaudzwa
sikwenza vana veukama pana kaudzwa kusvika vakuti chirege nditumire shoko iri kuhama dzangu kuti ndizvo ndakaitwa nemwana vana sekuru hanzvadzi idzi dzichiri dzakamirira kuti nokuwanda kureba kwaita nguva kuti mumwe uda chatiudza kuti pandakatora mai vave mukurapa kwandaizama kuita mai ndakashandisa nzira idzi neidzi musikana yakangonyarara hana chari kutaura vasati vamubvunza zvikanzi regai tiende kune venyoro kune vanhu vakawanda hatisi kuda kukanganisa ari kuti takarasika papi asi chatinoziva ndechekuti isusu wani mwana akakanganisira mai kunyange ari wani kunyange tisipo tisingazvizivi dambudziko rikuna amai rakaoma inogona kuita ngozi kumwana wese asi zvaitwa nemunhu wani tisati tataura naye Zimbabwe tiri kukuzivisai kuti ndo zvakaitwa neumwe mwana hama yedu yakatora mai ichibva yavagera haina kutiudza ichi tiri kurapa izvi zvamai vari kuchema vachiti zvandakaitwa nemwana hazvisi kundifadza hatisi kumubvunza hatisi kutaura asi hasi kutiudza isusu tisati tabvunza hama yedu kana tichimubvunza hama yedu tinofanira kuti titi chii kwaari 1 2 nyaya yakuna amai izvi yakaitwa nemwana umwe wedu inofanira kuti itwe sei nekuti amai vane hama uyezve vari kuchema vachitoudza vakadzi vedu kuti zvandakaitwa natete venyu hazvisi kuzvifadza toita sei patakasvitswa apa hanzvadzi komana yes ndo dzaunza nyaya kuti muti mushure mekusvitswa shoko nemadzimai avo chinzi amai ndo zvavari kutiudza kuti pavakaenda kumusha kwatete vachiti roda unovarapa paya ndo zvavakasvika vakaitwa vakagerwa hanzvadzi sikana payakatora amai yakapiwa mvumo even nana sekuru yakatotaura kune vamwe vana nekuti ndo vagara vaine chi vana amai so vanogona kunge vaichinja kuti kana amai vakarwara mwanakomana anogona kutora saizvozvo vanotoratidza kuti vanga vari kune vamwe varoora kune vati vanga vari kumwanakomana saka sisiwo semuprofita akati chindipai mai kuno ini ndinombobatsirawo vamwe ndimboona kuti zvandiri kupiwa nedenga ndinosvika papi vaikoko zvikanziso amai pane zvandaudzwa kuti ndiite ndoda kuita izvi right kuita sekunonzi ari kupiwa mweya vana sekuru hanzvadzi dzaamai vakakumbirwa vakabvuma here kuti hanzvadzi yavo iende nemwanasikana kunorapwa akataura nemwanakomana hanzvadzi dzake vakagara pasi ndo vakataura nokuti amai vagara vari mumaoko evana but kubva mumaoko evanakomana kuenda kumwanasikana vakataura vari ivo sevana vana sekuru hanzvadzi yaamai vari kurwara ichokwadi vakaziviswa here pakatorwa amai vachinorapwa nemwanasikana havana saka vana sekuru vakutozivisa izvozvi kuti pane zvakaitika ende vakutozivisa kunzi akanga atorwa nemwanasikana hanzvadzi yedu ndo yakatora hama yenyu yavatora yakanovarapa murapiro uyu uchiudzwa murapiro wacho so hama dzikubvunza kuti marapirwo akaitwa amai aya nehama yedu nekuchema kwavari kuita zvandaitwa izvi hazvisi kundifadza toita sei vachiri vapenyu imhosva here haisi mhosva here hwedza Harare Churufam kuhwedza ndokunogara ndokumusha kwaamai nevana vese ndiko vakaberekerwa Harare ndo muri kugara mwanasikana muprofita Churufam ndokwakabhesa chaiko Churufam iri muHarare eka ndokwaanotogara alright kana ari madzimai shuwa ndo marapiro here amunoita ende type yemunhu iyeye kunyange makapiwa kunzi pane chinhu choda kudzurwa pakadai apa munoshandisa nzira dzipi pamwe mwanasikana uyo KB aingoitawo kahygiene chete ndinoona sepasisina nyaya apo hanzi pamwe mwanasikana aidaka kuti amai vachene amai anogona kuvaudza chokwadi ende kana ida kuti amai vachene ndiyani uite here zviri kuna amai vake amen nataniko Mr. Ngani Matonga vakachibata kachimuti varimo kamumbare national hanzi kanyemba na bosho ndimutsewo katatu ndideidzewo kakatatu Mr. Ngani Matonga mbare national po rikiti vo Godfrey Foya Nyakatondo Mount Darren vakachibata kachimuti ndiko kakanyumbo kamuri kubva kuri kutsamura kwa Matthias Xavier tormented soul tichiperekeza kagamba radziko Brigadier General retired Albert Jack Nyamuronda comrade Jekanyika Bwengwe amwewo kawatiri kupendesa ntsiku yarero uno ku National Heroes Eka treatment no doubt no time to waste nyuza igejo chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba ndikutsudzura dziri kuitika matima newasenyika ino paka go
gokwe gokwe iri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe nenge ndiri mukati weekend vanga vari kugwarira kujupa yegokwe takasangana takaonana asi mukati mekufamba kudaro vakawanda vaifambira zvakawanda vamwe vachitsvaka kugadzirisa zvinhu zvavo zviri kuitika mukati menyika ino takasangana nenyaya yemukoma kepoto mhuri kana kuti family ine varoora vanokwenda kuita iwo 10 kana kuti 14 varoora vakaenda pamba patezvara ndokunoungana vakaramba kupinda mumba vakaramba kupinda muyadhi ndokugara kugedhi vakasvedzera kuti ivo kana vakuda chikafu vaienda kuti vaituma mumwe chinotenga vachiuya vachidya vagara pagedhi vachisvedzera kuti kunyange varume vedu vakauya kuzotitora hatisi kubva panapa toda kuti tigoraramisa zvakanaka chikonzero patakaroorwa takaroorwa takanaka tisina urwere tisina kutambura asi tazviwanira pano kwatakaroorwa ikoko asi hapana kwatiri kupomera asi tiri kuti isusu toda kudzokera kudzimba dzedu takanaka sekuye kwatakaita baba Isabel varoora ava vanga vakagara pagedhi pamba patezvara vachiti takaroorwa mune zvakanaka asi takutambura takauya tisina zvirwere si chiri kunesa varoora inzwai muri yeZimbabwe nyaya iripo ndiye kudai varoora vandiri kuti vanokona kuita 14 mumba mababa vanova ndo vakaenda kunogarirwa pagedhi pane varoora vaviri vamwe vese 12 kwena baba mukuru kwena baba munini nevaroora zukuru vanga vari papo chipokauta 14 pa14 varoora ava vese mukoma KB vanga vachitedzera kuti vari kurwara asi zvakazosimuka mukoma KB ato nokuda kwemuroora anove muroora wemuningina wababa ava vakavingwa pagedhi ari mukati mekurwara asi kurwara mukoma KB ndakabvunza nyaya ndikada kunzwisisa ndiri mukati mekutaura nemukadzi wasabhuku anove mukadzi wababa mukuru zvakare mukati mefamily iyi achishivedzera kuti bhosho ndiri kutaura ndakasununguka ndiri kutaura ndisingatyi ndati ndiri kusvika ndisingavhunduki chikonzero zviri kuitika zviri kunyadzisa kusanganisira muroora wangu inini ari kurwara kana achifamba haasi kukwanisa kupfeka zvomukati anosunga zambia nokuti anoda mhepo ari kuita maronda asi tikaenda kuchipatara hapana kunyange chirwere chepabonde chiri kubatwa umunzi ari kurwara vese vari 14 here ndo zvirwere zvakazviwarwarisa kutouya apa vese ka asi pane hwana akakonzeresa wandiri kuti mukadzi wemukoma wababa ava ari kurwara chirwere ivo vaiti kwanzika tichitaura kuchishona tinochiri chirwere chezuva okay ndobvunza kuti kune vamwe vasingazivi chirwere chezuva chii chiri kuitika mukoma KB zvikanzi kana mukatarisa imbwa mukoma KB imbwa pachadzo kwanzi dzinorwara chirwere chinonzi chezuva chokuti kunzira inoshandisa imbwa pakunozvibatsira inogona kubuda chinhu chinenge chichibluma kana kuti ronda rinenge rakabudisa nyama dzese kunze ndinenge ndakambozviona ndo chirwere chakachirwara muroora uyu muroora uyu pakufamba varoora vangasati vakwanisa kuudzana vese kuti ndiri kurwara chii chiri kuitika pakarwara muroora uyu kusvikira murume wacho azoshidzira kuti izvi hazvichanyariki izvi ende akaenda kuhospital achipiwa bed hapana kurapwa kuri kupora vanhu vachienda kunoona mamwe madzimai achibvaona kudaro pakabva vaona zvimwe zvikanzi niniwo ndiri kurwara but handisi kurwara zvakadaizvo vaungana varoora ndikuona kuti vese vari kurwara asi mukufamba vasikana chii chiri kubata asi mwe nemwe pasi paifamba ainzwa nyaya iri kuitika kuti baba vedu vane zvarute kwatiri vanhu vetezvara vane chirwere kuti vane mushonga unonzi munyangunira mubobobo kana kuti gondwa asi gondwa iyi iri kupindira varoora chete ndo pakanzi izvo toita sei zvikanzi aiwa ngatifambei mukadzi wasabhuku anove ndiye umwe mukadzi wevarume ava anove ndiwo murume ari kuita zvinhu izvi akati ndoda kufamba neme chikonzero ndine wangu muroora ndirika ndiri kunyanya kuendesa muroora kumusha kwavo ndichiti ari kurwara chikonzero patiri kufamba zvatiri kubata zvinonyadzisa baba ari kuita varoora zvinhu izvi ndokubva vabata vafamba kudaro zvikanzi kwete ndoda kuti ndive panzvimbo ipapo mukataura pamutemo munyika yeZimbabwe mukanongedzera munhu kuti unegondwa mukanongedzera kuti ane bobobo kana kuti anoroya munobva masungwa saka regai ndisvike ipapo ndoda kuti ndikuratidze kuti ari kuita zvinhu zvindiani asi musaita kuti vabereki venyu vana baba vatize ngavauye vagare pasi chikonzero nenge chiita musoro pamwe chete kuti vaone chiri kurwadza vabereki chii varoora ndo pakatiwo isusu kuti bono ndiisu takatsamwa regai tikuratidze ndo pavakaenda unogara pageti hatisi kubva pano kana pasiri pava mubatsiri right kusvikira mubatsiri abva mukoma kepato munzvimbo yeguta reHarare chiri chizvara chekumaundi Darwed ndokubva apindira mukati menzvimbo yegokwe apindira mukati menzvimbo yegokwe mukoma KB zvikanzi regai ndikuudzei pano zvandoda kuita basa asi basa randichaita pana panzere kuti gondwa muri kuona uyu baba ava kana kuti munhu uyu haaziriyi ari kunopinda mumba umu achinoita zvimadzimai ari kushandisa imbwa ndiani ane imbwa yake hombe iri kurwara chirwere ichi beyond deep down beyond
deep down, beyond, deep down, oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, yeah, yemeni wo. Varoya vana piro mumba iwe ndiani akashedza mubatsiri kuti aende kunobatsira varoora vakangoenda kuno mukadzi wa Sabhuku. Isusu mama hatina kwatiri kuenda, tichagara pano nokuti nyaya tiri kubata isusu nemi munotoiziva, asi hakuna munhu ada kusimudza musoro. Takuuya kwamuri imimi ndimuchatibatsira, asi takuenda kunogara pamba apo. Chinove chinhu chokuti vaingonyara kuti nhengi, asi kuenda kunogara pagedhi remunhu vaizama kuratidza kuti vatoratidza zvimwe zvezvimwe zvavari kufungira ndo zviri kukonzeresa, kusvikira varume vaungana, kusanganisira nemuvhileji, kusanganisira Sabhuku panext, zvikanzi aiwozve kana vana vachirwara. So nyaya yakazonyanya kurema pakuti izvo vabereki vevana ava vanova ndo varoora ava vachibva vachivedzera kuti muchipedza kuita izvozvo tiri kuuya isusu takuenda kwamambo, nokuti imi munoratidza kuti hamuna muri kuziva zviri kuitika. Wai musikada kufamba nevana vedu? Vana ava varoora havazi vana venyu ava. Wai muchiregera vachirwara kusvikira nevarume vanondovaridzi vakadzi ava vanova vana vevabereki vari kuita zvinhu izvi vakutonyera kuti toita sei vakadzi vedu vari kurwara, vari kunzi vari kuti vabonde nana baba vedu. Ndo pakatenderwa kunzi uyai muungane, vanhu vachibva vaungana. Mukoma KB pakabuda kunonzi kunyara, zvikanzi ndoda kuti tigoti pano pauya varoora panapa ndo patoda kushanda. Ndobva paitwa zvakaitwa mukoma KB, paita zvakaitwa kudaro. Imbwa iri pamba apa ichibva yanzi panapa pane mbwa iri pano, zvikanzi hapana imbwa. Vanhu vakanetseka vakawanda, zvikanzi kana muchiti pano hapana imbwa munoreva nhema. Chikonzero pano pamba toziva kuti pane imbwa pano. Imbwa iri panapa yakura, iri kuratidza kuti haichanyatsooni, uyezve kana mazino ayoyo inogona kunge yakatobva mamwe. Chikonzero imbwa iyi ndeyakudhara, iri kupi? Baba vakati imbwa yakafa kudhara, zvikanzi nevanhu imbwa iyi takaiona manje pano. Kunyangwe vana vepamba ipapo vakatoira kuti aiwa imbwa iripo baba, mukati yakafa zvatisingazivi munenge muchinyeba. Imbwa iri kupinda kuti kuseni chako tamboibvunza pano. Zvikanzi imbwa ngaitsvakwe. Pasina nguva mukoma kepato vanhu vakatoungana vachinzi tofambisa sei basa. Imbwa ikangobuda kungobva kwairi kubva ega pindikiti yapindira ichifamba senge mudzimu zvachikonzero yakura mukoma KB. Hambai kumagunde, yekumagunde, hambai kumagunde, yekumagunde, jekesa musutu, yekumagunde, kufamba uko imbwa ichipinda murwashi ichibva kukanzi right nobatsiri. ndiyo imbwa yandikutaura iyi. Tarisai vakadzi vakaenda kuchipatara nemukadzi ari kurwara. Tarisai imbwa iyi, mukatarisa imbwa iyi mugotarisa hama iyi munhu ari kurwara, ndo mugosondiudza. Vakadzi vangosvika chingoti zvakaita imbwa iyi ndizvakaita mubatsiri. Zvikanzi mese muri kurwara imi bati pari zvino zvaunze zvatakisa nyaya panapa ka ndezvemukadzi uyu. Zvikanzi right, zvandakuda kuita panapa ndezvekuti isu toda kuti isusu anove ndiye muridzi wembwa iyi, imbwa iyi ndo iri kushandiswa pano, ndo iri kuita madzimai varoora. Asi imbwa iyi iri kuuya nemufananidzo wababa ava varoora. Taurai zvamukuti kuona imimi varoora uchidzira kuti isusu tiri kuona munhu anouya kuzotigangira nesu, but tiri kuona ndivatezvara, asi kuti vazotaura kuti neuyu. Zvikanzi kwete, taurai vanakomana makashedzera kuti vakadzi vedu taurai kana muchiziva kuti munhu akuya. Zvikanzi isusu tati isusu mbasi ringaite zvinhu zvake. Mukoma KB ndikubva paite chamupupuri chakasimudza imba yebaba, chasimudza imba yebaba. Imbwa iyeyi inozivikanwa isingahukuri, ndokutaka kuhukura. Vakaenda kumamisha vanoziva dzimwe dzimba dzekuti kumusha dzotaka kungoshedzera kuti kungohukura senge dziri kuchema. Imbwa payakataka kuchema ka dzimwe imbwa dziri mumanext door chibva kuti sei kudavirira. Imbwa ichibva yapinda mumba, yapinda mumba imomo ichibva yafa. Yapinda mumba ichibva yafa, yapinda mumba yafa kudaro. Baba payakafa vakangoti imbwa yangu chichitika paimbwa yangu. Zvikanzi hamufani kusimuka pane vamwe ndichiri kushandira. Zvikanzi imbwa yangu pane zvaitika, but imbwa yangu yafa iri mumba, baba vari panze. Zvikanzi pane zvaitika pane imbwa yangu, vanhu chinopinda imba urikuona imbwa yaite sei imbwa yafa. Zvikanzi baba chatiri kuda panapa ndechekuti iri panapa imhuri yenyu ishi zvamakaita ndoda kukurerutsirai kuti makaita musingazivi. Makatora mushonga imimi wamaida kuti mushandise panyaya dzokurima, asi pakurima kwachona zvinenge zviri kuramba zvakare. Hazvina basa zvamakaita kukuvadza varoora. Nhasi nevana venyu hatiziti muchasvika kupi, ende vana venyu muchadetsera kusvika papi, nekuti vakadzi vavo vesava makatora ava. Pupurai mega. Zvikanzi kudini atezvara. Zvikanzi ichokwadi. Inini chandinoziva ndechekuti ndaingorota kuti nhasi ndakandina mwamoyo, nhasi ndakandina machuma, asi ndisingazivi ndo zvandiri kuita.
pauya varoora vachishevedzera kuti iso vari kurota vainene vari kuitwa agondwa nene hazvina kumbondibvunisa chikonzero ini ndogara ndichizvirota zvikanzi kwa imi muri kutimogara muchirota ukama hwenyu hwanga uripo nembwa yenyu chii zvikanzi inini pandakaenda kunzira mushonga uyu imbwa iyi ndo pandakanoipiwa ikoko imbwa iyi ndakatobva pamba pandakapiwa mushonga uyu ndo pandakabva chinzi iwo kushanda kwesekwa uchienda uchishena nembwa ishi imbwa iyi haina munhu waikamboruma iyi vanouya panapa vanotoziva kuti imbwa iyi haina kana munhu waikambohukura inongoziva iri ipana pabadze asi ndiri pachangu ndaizvizari dzimwe dzenguva ndairota ndiri panze ndakarara mumba ndongozoona ndapepuka ndabuda panze asi pandopepuka ndiri panze ndinoona imbwa yake iri pandiri ichindinanzwa ndo pandiropepuka yandinanzwa ndobva ndadzokera pandobva ndarara asi ndaisaziva kuti pane kwandaenda asi nyaya yekurota kuti nhasi ndarota ndiri mukadzi wabhozho nhasi ndarota ndiri mukadzi wanhingi zvaitika pandiri asi hapana pandikamboona ndiinawo ndo pandoziva kugumira ipapo zvikanzi ndo mashoko zvikanzi kudini mubatsiri mushure mekunge watezvera zvikanzi nemubatsiri ndoda kuti ndikukugezai baba ndakugezai pane hope dzamucharota hope idzodzo mukasazvikuwadza imi pachenyu munenge mararama asi munofanira kuita chiratidzo chokuti imi pachenyu muchaita zvimwe zvinhu zvikuratidza kuti mune vakakanganisira vakawanda asi handisi kuda kuti mugorara mega mumba menyu ndoda kuti murare nemhuri yenyu seukama sezvinoita vanhu vari parufu vanongorara panze zvikanzi but imi vasoti murare panze ndoda kuti murare mumba nevarume vanosvika 5 ichienda kumberi nokuti muchenge makavhara madhoo ende vanhu vari kupinda mumba imomo kiyai madhoo eshu kiyai dhoo ndokubva varara panze mukoma KB imba yandiri kutaura ndeyehuswa yezvidhina zviye zvakakanywa but zvisina kupiswa baba vakakuma usiku mukoma KB varara imomo ndokutunga imba nemusoro kuboora munosa kuboora kudhuma imba nemusoro kudhirisa zvidhina vakazopepuka ivo vari pakati pokuti musoro uri panze makumbo ari mukati vari kubvunza kuti chii chaitika zvikanzi ndarota inini ndichiruma nembwa imbwa yandarota chindiruma iyoyo ndo imbwa yakanga ndinaye panapa iye kazofa ndozvandarota zvikanzi fonerai mubatsiri wofonera zvikanzi ndokusaka ndakuudzai kuti zvamucharota zvikakusiyai mararama asi chigarai pasi neukama wenyu mupupurise zvakaitika asi chandokuzisai ndechekuti hapana muroora wamusiri kuripa kuhama dzake ripai varoora vese saka izvo zvimukoma KB baba variko but vakazvima musoro vakatunga kamudhuri vari kurwara izvozvo saka veukama visachibva kuti no nyaya tainzwa nyaya yakaitika ende zvataurika zvaitika asi baba venyu havana kuramba iko zvino zvingati mbomirai semunhu ari kurwara unai zvakaita musoro wavo tikaramba takutaura navo tinotokonzeresa kusvika munhu pakutofa zvakare asi mose zvayabuda tochimirire baba ava vaite sei vaite zvakanaka nyaya yakaitika musi wechitatu last week izvozvi baba ava munhu ari kutorapwa ende akatomboita 2 days ari muhospital ndikubudidzwa asi vari pamba musoro wakazvimba manzai yakasvuuka yese varoora sezvo vanga vachirwara vakunzwa sei izvozvi varoora vari kurwara mukoma KB nokuti varoora vakutopiwa treatment zvakare kutorapwa nemunhu akaenda mubatsiri akabudisa nyaya iyi ndiye ari kurapa zvakare chi varoora but muroora akati aiwa hazvina kana nguva kana basa kuuya kwandiri changa chichikonzera ndechekuti zuva rega rega rakasikwa naMwari maitiwa madzimai imbwa iyi yaitenderera mamuri kufa kwembwa iyi zvose zvafa ende huturu nehasha dzeurwere dziri pamuri ndedzekuti zuva nezuva maiswa huturu hwechinhu ichi iko zvino chafa hapaisina munotorapwa mukatopora ende vakadzi varume mimi musaramba vakadzi venyu vakadzi venyu ende ndikada kuuzisa ndezvekuti handisinoda kutaura ndakadzika chikonzero yaitomupinda zvakare munzvimbo dzakasiyana mukati mune vamwe vatorwa asi mayakapikira chaimo nemazita akanyorwa pasi ndevaroora ivo varume havana here zvirwere zvavakabatira kubva kurwara kwaita madzimai avo hapana matatitanzwa nezvaari kutaura nokuti zvazvinogona kunge zvakaitika mukoma KB but vanakomana chandakakwanisa kuona pavari mukoma KB vanakomana vari kunyara kunonzi kunyara ndo vana baba vakaita zvinhu zvika kuti ivo 1 by 1 akaenda kunoroora mukadzi wake but baba vavo vakangotura kuti abarika vese vakadzi vevana ndikungovaita mudzimai wavo kuita barika hama dzevaroora hazisati dzachaja kuti vari kudei kubva kuvana vavo varimo muchikwata chekunzi kugara pasi kuchaitwa kana baba vavapora hama dzevaroora vanova vabereki vevaroora vari kuuya zvakare kuzogara pasi nenyaya iyi chikonzero baba vakabvuma pachikerereka ndizvozvo saka vari kuti ivo vabereki vevana ava vari kuuya vamwe chimushedzera kuti chatinoda nechekuti vana vedu vapore asi pachagarwa pasi vari kuuya igokwe ipi gokwe nembudziya yes please varoora vanosvika ivo 14 ivo vatezvara ava vane pfuma here vane zvinhu here zvavanazvo zvokuti vanokwanisa kakuripa varoora vari nani but zvinoenderana nezvanga vachiita zvemukoma KB zvienderani hazvienderani
murora ega mombe 14 mombe baba Isabel. Baba vakunobagira mombe 14 mosha amai vari kugara nawo mombe akavarora mombe ngari pakaipa chokwadi. Sakanganwe magamba chinobhidhirika wenyaningwe kusiya kanthawe ziri pana 10 minutes past 11 Monday 17 August 2026 pamwepo kapatiri kukumbuka ganyu rapatiwa na Brigadier General Retired Albert Jack Nyamuronda. Comrade Jekanyika Gwengwe watiri kupendesa ntsiku ya lero uno kumanda ya National Heroes eka mabva kamafara kuchokera kakuna acting president Colonel Retired Dr. Kembo Muhadi pamwepo pagogomeza kanjira ila fambi wakana defuto Brigadier General Retired Albert Jack Nyamuronda. Mamuka seko mukoma Gregory Gatsi. Paka chivu chiri kuti kudini. Inzwa muri yeZimbabwe pane mwanakomana wandiri kutaura nezvake uyu mwanakomana akura ane makore anodarika 20 anga achigara namai vake netumwe tuzukuru tiripo ipapa asi vana ava mumbereko yamai vavo vakaberekwa vari 5 asi paine kusiyana kwemutupo wese rinoti baba. Okay. Noloshiwiri pinifo vakachiwemba kirikasha Fofo. Yata. Zvadaro mukoma KB mwanakomana kati kuna mai vake mama ndinokumbira kuti mugonipo $1 ndoda kuenda kumashopu kune vamwe ndimunoti mbijana. Mukomana uyu aitwa zvema drugs aitozikana ndokubvanzi mari yauri kutaura handina namai ende varege kutaura zvimwe zvinogona kutengwa zvichibatsira muri yese mumbasa amai. Mukomana uyu mukoma KB ndokubva aenda kupawa ndokudzoka kuma 11-12 dzeusiku ndovharwa dhora mai vake ndokubva apinda mumba kudaro anga kabata tsvimbo ndokurova mai vake ruoko rukachikoka kaviri ndovharuma nzeve yavo yeku left side ndokubva varepa apedza kudaro mukoma KB vadonha mai vake ndokutora mupini webadza. Andizivi shona ndoda kutaura apa kuti ndingataura shona yakaita sei inogona kusvika kuvanhu. Kana tichienda kuchimbuzi tine nzira yatinoshandisa kubvisa zviri patiri zvichibuda kusara muchimbuzi ndokutora mupini webadza ndobva abayirira ikoko kwa amai vake. Amai ndokutorwa kuendeswa kuchipatara chiri kuChevu ndokuonekwa kuti kondisheni yavainayo inoda chipatara chihombe ndokutaurwa munzvimbo iyi ndokuisa kuti chimwe chipatara chihombe chiri mukati meguta reHarare. Amai vachisvika muchipatara havana kuita nguva vachibva vafa. Kutaura kuno kwatiri kuita amai vakatoshaika nematambudziko. Inzwai muri yeZimbabwe pavana vanga vana amai ava uyu mwanakomana uyu ana baba vake vasiri baba vevamwe vana ende mwanakomana uyu haasi kutozikanwa kuti vabereki vake varipi kuti baba wake ndevapi. Mwanakomana uyu haana kutiza. Mwanakomana akaramba aripo kutaura kuno kwatiri kuita ari mumaoko emapurisa akasungwa achibvunzwa kuti wakazviitirei ari kuti kudini. Haana zvaari kutaura kuti munhu wokudhakwa kuti akuti asingunonziko zvinozvi ndo paakutoona kuti ndo zvandakaita ndakaponda mai vangu. Pamba apa pana baba here? Aiwa pana baba panogara amai nemwanakomana uyu nezvimwe zvivazukuru zviviri. Saka nyaya yemari yakanyimwa $1 ndiyo yakakonzera kakuti aende kumashops ozodzoka achiuraya amai. Kukana ari munhu anodhakwa akaregere kukanganwa zvinhu zvakaitika kuti anyimwa mari wai akaenda kubhawa akadzoka ainazvo musoro kusvika auraya mai vake. Zvakaoma. Zvinonzwisa tsitsi nematambudziko papa Isabel. Regai tinzwe kuti vedare vanoti kudini. Wagona tanuko Thomas Mateta Cape Town yesi Bozho na Kanyemba takachibata chimuti kuti dzikunoku ku Cape Town South Africa. Mano Godfrey Mainge Hama kwa Mutare ku Penalonga kuritani konseku ya rero. Pa Isabel mangwanani mamuka dzimwe dzenyaya dzamakabatira kaZimbabwe dzinosanganisira dzipi. Icho kwadi muri yeZimbabwe sekuziva kwenyu mukati menzvimbo ndine nyaya muri Zimbabwe yemukati mandinoshevedzera kuti chakari uko kukadoma uko ku Ward 7 kunonzi ku Blackmore Valley muri yeZimbabwe kune murume
akakwanisa kufamba about 3 kilometers kuenda musango kunobata mbudzi yomwe murume mushure kuzionekwa kuti abata mbudzi ndokuisunga makuma pamwe nekuisa machira mumuromo ndokuita mudzimai. Asi zvakazoitika ndezvekuti akabvuma hake kusvikira aunganidza mapurisa vanga vari pedyo kusanganisa vakuru vanga vari pedyo achienda namai vake kunobhadhara zvimwe zvezvimwe zvekuratidza kuti ndakapara mhosva ndakabata mbudzi imwe ndikaita mudzimai. Murume akapinda musango arafamba urendo uratani mbatani 3 kilometers kuenda kunobata mbudzi kumafuro. Asi anga achitoziva kuti kune mbudzi iriko. Ndofunga aitoziva ende kuri kutonzi mashoko aya ndekuti atori nemunhu umwe waida kubata paakakundikana ipapo ndipo paakazoenda kumbudzi. Zvakaoma. Ndine nyaya iripo mhuri yeZimbabwe yeku kuMount Darwin. Nyaya yemwana anga achirwara. Mwana uyu zvinozvi tinongomuti mwana chikonzero akangogara ari murwere kubva kare akanyora form 2 ari muform 2 ndokutanga kurwara hana kuzopedza form 4 asi izvezvi ane makore anokwana kuita iwo 36 years kuberekwa. Ari pa 36 years kudaro kuchibva pazoitika rufu pamba paitika rufu pamba mwana uyu amunhu aitaura but achirwara but kubva ipapo parufu anga asisatauri. Kuchibva kwazoita munhu akasvika panzvimbo iyi ari mukati mekuita sei mekuda kubatsira mwana uyu achibva taura mwana uyu ateva kutaura kudaro akanzi izvo inini ndine zvandauya kuzozadzisa asi kana ndichida kuzadzisa ndoda kutangira pano pamba. But zvakazoita pamba ipapo zvakaita kuti baba nemwana vasawirirane ende baba vari kushevedzera kuti is better mundibate mundiise mutorongo nekuti mukasandiisa mutorongo uyu mwana ndichauraya akanganisa upenyu hwangu. Zvakawanda zvacho muchazvinzwa mushure mekunge ndakutaura kuti chii chinopa kuti baba vakachengeta mwana kusvika 36 years achirwara ari pamba nhasi uno akukwanisa kutaura vakuti ndichatofa ndatomuuraya. Ndedzimwe nyaya idzo ndine nyaya yandakataura mhuri yeZimbabwe ndiri mukati menzvimbo yekwaRusapi asi nyaya iyi ndeye mukati meguta reHarare. Mune chikoro chiri muHarare chakapa vana ndorani vachiti vana mararamiro amuri kuita tiri muklasi muno hamusi kugarika zvakanaka vana vese muri kurwara tichakava nemushonga kuzopa vana ivo vana vasiri vake. Dzakaonesa ngoma kebi vanenge vachidaka kubata bhozhongora vanenge vachidaka kusvitsa nyaya pachimuti paNational FM bhozhongora anobatika sei. ichokwadi mhuri yeZimbabwe unondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Musabhipa musafuna private number ngatitaure zvinoenderana nenguva 20 bhozhongora Washington Marimira wapitira kamustudio musureka menhau nenguva za9:30 muntondo washangani pabodzikana sutu anenge akuzitindimura isa muchirongwa bhozhongora segment part 1 nasi papa Isabel Tsudzuraitenzwe. ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadzana nekutsudzura matimana wose enyika ino ndiro dziva chimuti munenge makachibata matimana mhuri yeZimbabwe ndotangira papiko muzukuru wasekuru muri kudaka kupfapfaidza chipi. ndafunga chinobatanidza Zimbabwe neMozambique. Right. Zimbabwe neMozambique paka Zimbabwe Mozambique. But mukanzwa takuitaura mhuri yeZimbabwe tiri kutaura nenyaya yekuti yapinda nokubatanidza mukati menyika ino but nyaya ndiri kutaura panapa mhuri yeZimbabwe iri kubatanidza Zimbabwe neMozambique. Inzwai nyaya iri kuitika mhuri yeZimbabwe yemumwe mwana ari kuchema achiti Zimbabwe handina kubasa kwandiri kuenda hongu ndotoridawo but handisati ndariwana. Mwana uyu mwanakadzi mhuri yeZimbabwe anotaura mashoko achiti takabva munyika yeZimbabwe ndokuenda kunyika yekuMozambique kunzvimbo inonzi Mkuchamano. Vasvika ikoko vanoti nzvimbo iyi pune pamba patinosvikira ipapo pekuti kana uchinge wasvika munotobhadhara $100 ekuti mupiwe pekurara nepekugara unobva wapiwa imba yako. Muchigara ipapo basa redu isusu tiri ikoko nderekutengesa muviri. Saka kune mari inobviswa inoenderana neDollar yekuti unyorwe muzita mubhuku. Pana amai variko vanonyora zita rako vonyora zita vonyora senemu vokunyora nhamba dzichitupa vanoti tinozviitira nyaya yekuti kana wazoita dambudziko
ukwanise kuzikanwa kuti munhu watinaye panapa ndiwe kupi uyezve ndiani. Saka nzvimbo iyi inouya vanhu vachita mafaro kunyanya vanotsva varume vanenge vachitsvaga vakadzi vekufara navo. Okay. Anoti mukadzi uyu ndiri ipapo ndakabva ndaona mumwe murume weikoko akauya achitsvaga kuti ane mari yake, hazvisi zverudo asi ndisi kutsvaga mari. Ndobva tapinda mumba tikatanga kuita mabasa edu atabhadharana mari. But ini pandakapiwa mari murume uyu akatanga kutamba neni matambiro aita, ndokubva auye pahuro yangu, ndokutanga kuita senge ari kundikisa huro, ndokutanga kudhonza kuita senge ari kusveta. But ndainzwa kuti paari kusveta patori nezvinhu zviri kubuda mandiri. Ari kusveta. Saka nguva yaakapedza kusveta akaratidza kuti munhu arikuda kuti amedze zvaanga achisveta. Ndobva akundikana ndokutanga kukosora. Akosora kudaro haana kuzomedza, ndokutanga kubuditsa ropa mumuromo. Nditarisa pahuro pangu ndikoda parusara pandobuda chi paruda ropa. Iye zvakare chibatanga kukosora chiturutsa chi achirutsa ropa. Ndobva adonhera pasi vanhu manye kunoudza vamwe kuti uye mune zviri kuno kwizvo. Saka ndakamusunidzira akadonha pasi. Paakazopepuka achiti ndiri kukumbirawo mari yangu ndiende nokuti hapana zvandaita. Uye akati aine mari andisei handikope. Anga achadwa mariko murume uyu? Kwanzi mari yanga achadwa inoenderana $3. Okay. But ichishedzwa nemetcash. Mari yanga achadwa inosvika iyo $3 but ichishedzwa nemametcash. Murume achibva aenda but akasiya mashoko ataura achiti mashoko akataura anofananidza akubvunza kune vamwe kwai mashoko anoreva kuti uchazoona. Murume uyu chizvarwa chikupi? Chizvarwa chekumozambiki. Mudzimai chiri chizvarwa chekuzimbabwe. Okay. And ndanotaura kuti ikoko takatowanda ikoko tinotodarika 15 panzvimbo patiri ipapo. Mai chamwa apa Vonapo Clinic Glendale zvikanzi asina ubora. So mwanasikana aunza nyaya achiti hongu ndinganyara kuti ndo basa randaita asi ndinoda kuti ndibatsirwe nevanhu. Chandiri kutya ndechekuti ropa rangu paraidhonzwa hongu akazorutsa handine here dambudziko mangwana, pamwe ndigona kuzokuwara, pamwe ndigona kuzokanganisika nekuti ropa rangu airidi plus iye matorero airiita nzira yaishandisa. Hapana pandikanzwa kurumwa. Munhu anoedza simudzi akangoisa muromo wake norurimi pamuromo panyama yangu ndokutanga kudzoka dhonza ende ropa rangu ranga rakutobuda richipinda paari. Haana kumedzeka kusora. Ropa raakabata iye ndere kupukuta kuona kuti ropa ratosarira iye asi kuona pakakuwara hapana. Haana kuenda kuchipatara. Akatodzoka muno munyika yeZimbabwe. Kubva zvaitika incident iyi haana kuzogara kuMozambique. Akatobva tokwira achibva toya izvezvi ari muno munyika yeZimbabwe. Asi murume uyu paakati ndidzosere mari yangu nokuti hapana kutamba kwataita, uye achibva aramba zvikazviona. Zvaane nguva yakareba sei zvaitika? Nhasi tikaikanganise nhasi izuva rechi4. Aisi. Ndizvo manje. Asi makachibata pamakaenda kakuhondevhari kwamusapa. Ipapa hondevhari nerusapa. Zimbabwe. Inzwai mashoko ari kubva kakumwana womuno muZimbabwe. Uyu anga ari kuMozambique. Ichokwadi. Achitsvaga kuti anorarama sei. Achitengesa muviri. Achibva azosangana nomumwe murume wakawirirana kuti aiwaka basa iri rachitaita unofanira kubhadhara mari inoenderana $3 asi akachajwa ini metcash. Mari ichibva yatobviswa. Mari yakabva yabviswa ichibva pamusikana. Vachibva vaenda kwavakaenda kunosasana. Ichokwadi. Vakatanga kakutsvodana. Murume achibva atsvoda musikana pahuro. Achibva tanga akakudhonza ropa. Ende waitozvinzwambuyira kuti pane zviri kubuda mani. Hapana chati chaitika. Izvezvi haasi kurwara, haana chati chaitika but ari kuti Zimbabwe handioni kumberi zvinhu zvangu chera. Pane vanoziva kuti zvinorevei kana vakambozvinzwa kuti zvinorevei. Hapana here zvandinofanira kuti ndibasirwe. 0781373340 kana 0781383340. Tashaya kwatinoenda tichitugwa zvinodhakwa. Yes. Pese. Kwese kunongobata chimuti chete.
mukadzi uyu akatopinzwa musatanism ndinonzi Gilbert Chimpaka ndiri kuno kubhangeti baba Isabel. ndopapinzirwa ndesatanism Reka tibve kuti munangwari pantedo ndiupone. Dina Bosho Murisa. Tinosimba makadini kwa mai Chimbowa. Ndiri raiti zvangu. Kuri iseko kumfa kose. Kumfa kose kuri raiti. Todzoka tovhunduka nemandi kana vanhu vakuita kunge mazimba eMozambique. Taburai zvenyu chii chakaitika kuMozambique? Murume uyu kuti munhu here kana kuti haatori zembaya chaiyo. Amen. Zvinotyisa izvi. Kuti pane zvakatoitika mukudhonzwa kwaitwa ipapo. Plus mashoko akasaurirwa kuti uchazviona anogona kuzorwara. Saka anofanira kuita sei? Haandofanira kutsvaga vabatiri, akuda kutobatirwa uyu adzoke kumba. Anofanira kutotsvaga vabatiri. Ende kumba akatodzoka toe muno muZimbabwe. Saka akufanira kutsvaga vabatiri. Ngaatsvage vabatsiri. Hatizivi kuti ropa iro rakatorwa pamwe akamedza rimwe haana kuzviona iye asi anogona akamedza rimwe kana kuti anogona kutoshandisirwa satanism chaiyo. Okay. Zvikazomaafekta kana kungomuka akafa chaiko zvinotyisa zvakaitika. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini vari seko Dr. Chimbowa. Ndiripo na Bosho. Dani komano. Wino mano, ganyo. Ganyu pang'ono kuti tani uko kunyumba. Kunyumba kulibwera kwanza mangwatu kumba wairesi. Inde. Lamusana awiri atatu mano Dr. Nophias Chimbowa. Ndingupasa benza Darlington chiwa apa hade hapo. Na Addington Mpwanya ale gweja na uyu ngarore baba Miriam Peter Zulu. Please, unaweza ukatatu Peter Zulu. Ko uyu Miriam ndiani ko kuna Peter Zulu? Ayi waka ndi baba Miriam andiyane kamwana kakiti kusaidi wewe. Oh, kikusaidi. Ndazi napunza ubaya muntu banzi mu escape yazi muri boye. Hakuna mwana yukusaidi mwana wake. Itagi timu ya baba na mai Chimbowa. inyaya yakaimbona tidhogwasi zvikanzizo warora mukadzi ane mwana kusaidi murume ari kubvunzwa aenda kuno mwadoro nemurume akazorora mukadzi wake wane mwana wakaenda kati ini ndarora mukadzi wangu obva aenda nemwana wangu obva anoroorwa ikoko saka ini ndosangana nemunhu akarora mukadzi uye wandikaita naye mwana pabhawa tiri kumwa tese uye murume akarora mukadzi wangu ini ndakubvunzwa ndati ndikubvunzwa ine vangu padoro shamadoro nevana vanganiko ndine vana 4 plus 1 ari musango pandiri kuti 1 ari musango andirika mukadzi endi akaroorwa nemwe murume wandiinaye saka uyu murume ari kuziva kuti ndini ndakaroora murume mukadzi wemurume aimbudana nemurume uyu ane mwana wachona saka murume uyo zvikanzizvo shamari ini ndini ndakaroora mukadzi wakanga uchigara naye nemwana ende mwana wako ari kumba kwangu saka pawabvunziwa apa wati ndine vana 3 ne1 ari musango pauri kuti musango mwana wako ari kumba kwangu ini ndini sango rachiriri Akagona kubvunza nokuti hakuna mwana anonzi mwana ari musango baba Isabel. Hakuna zvakadaro. saka unoti kumba kwangu iri isango Tindo tendai maseno mucheki mukuru. Tabatwa na Bani Chinara ari paHillside. Musikana uyu atove pama1 kutaura chokwadi pane zvichatoitika. saka anofanira kuita sei ndochichemo chake Iye ati here kwa ndoita sei chaari kutsvaga rubatsiro BB Boys, Bosho na Bonzo chepa Mozambique icho. Vanhu vachazvirega zvemuchivande hapana chinoitika hacho kuchichidzirwa chete zvokunwa ropa pamwe ndo love yake murume uyo itapfo Madam Boss Chenge Masara tinashe Choose the Jackie members ose Queen Association of Zimbabwe Tazi muri kwa Mashiza ne kwa Munyoro ne kwa Mukundwa pa Mushonga Hande ne kwa Kuyeri yose Kambazwi yose ndi Mashiza Twins Tawanda and Takunda pa Guruwe pa Vochora. Kuti murume uyo anga sina here chirwere chamazino chokuti kana achitsvoda munhu anotanga kubuda ropa mazino. right kana abuda ropa mazizo kuti kudaro
amen kuti akataka kutsona rubuda ropa mazino pamwe ubva dzipwa zvakare. tena kuna wana haina kusiyana neyekusolomiyo iya anoda kubatsirwa uyo ndinonzi Duga Dola pamandara. Tinokutenda eka Zimbabwe nokuramba makabata chimuti Brigadier General Retired Albert Jackie Nyamuronda. Tiri kudzoka manje mushure mekunzwa kamashoko anotevera. Pane chamatsudzura kudhara chiri kubatanidza kaZimbabwe nenyika yeMozambiki. Icho chamati pane mwanasikana kana kuti mudzimai uyo akaenda kuMozambiki kune avo vanonoka kuti bata vangangoda kunzwa kuti chamatsudzura tisati katatanga urongwa hwekuradzikwa kwegamba renyika Brigadier General Retired Albert Jackie Nyamuronda changa chakamira sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe kunonga sida kuti bata vanonoka kupinda pachimuti tinoziva kuti munenge muchangozouya chete. Twarangarirwa inyaya yekuti kune murandakadzi akaenda munyika yeMozambiki kunonzi kuChamano. Nzvimbo iyi ari mukati mekutaura anoti handivanzi chikonzero chandoda pana pakubatsirwa. Inzwa iZimbabwe mashoko ataura nemwanasikana anoti inini basa rangu ndoita basa rekutengesa muviri. Okay. Saka ndakaenda kunyika yeMozambiki nenyaya yekuti ndainzwa kunyara asi zvichikwanisa kuraramisa vana vangu. Ndobva ndaenda kuChamano. Nzvimbo iyi kana tichinge tasvika ikoko tiriko vanasikana takawanda tinotobva kuno kunzvimbo dzakasiyana. Asi kana tichinge tasvika apa kuna amai variko vanotaurwa nezita. Unoenda kunonyoresa ikoko but unenge wakabata mari inokwana kuita inoenderana nedhola asi ari moment cash. Okay. Wanyoresa kudaro unonyorwa zita rako, onyorwa sinemu yako, unopa adresi yako kunyika yeZimbabwe kwaunobva nefone number. Vanoti ndichimubvunza anoti vari kuti isusu atizivani kwauya kuno kubasa. Imba yauri kushandisa ndepedo pano. Kana wazoitira dambudziko chisiwo kubata. So mudzimai uyu anozikanwa nezita ariko kuMozambiki anoshanda saagent. Pamba pake ndo panoita zvinhu izvi. Okay. Zvadaro anoti takuita basa redu. Ende anotaura kuti isusu hatina rudo bhosho. Tine otungo tinishirana nawo kunyika yeZimbabwe. Apa tinenge tichitsvaga mari kuraramisa mhuri. Saka makazopinda munhu wandakapinda naye mumba mushiri mekubhadharana. Mari akandibhadhara yaienderana nemari iri kuwanda 3 US but ari mabet cash. Okay. Ndapiwa mari iyi ndobva tapinda mumba. Chataka kusana tisasana tiri mumba tisati taita zvatikawirana zvekabhadharana. Akabva auya pahuro pangu ndokutanga kundikisa kunditsoda achinditsoda kudaro mukoma KB achitsoda kudaro kwanzi ndakanzwa kuti pane zviri kuitika. Ndikutonzwa sokuti munyama dzangu paari kusveta mune zviri tobuda munyama mumwiri mangu. Okay. Aramba chidaro paakapedza asati abva akada kuzama kumira kutsoda nekumedza zvanga achitsveta zviya but achipedza kuti anomedza akabva haana kukwanisa kumedza akazoita senge munhu adzipwa ndokutanga kukosora achidonha pasi. Adonha pasi ndokutanga kutobuditsa ropa riya paikosora pape ropa riya ringabuda mumuromo. Achinobata pahuro pake ari kutonzwa kuti pakatota ari kudatisa maoko make ari kuona iropa ari kuisa kana kuti glass kana kuti mira kuti aone hapana kukwara hapana kurumwa asabuda ropa. So ndo pakasuridzira murume uyu ndobva adonha uko adonhera uko ndokumhanya kunoshevedza vanhu achiedza vanhu vauye bebe chikuona ndo zvaitika pana paizvo uyu achipepuka paipai paangadonhera ari kuti chindipa mari yangu ndiende nokuti handina chandaita. Musikana anoti wandipedzera nguva yangu plus zvawanga uchiita zvakambomira sei. Murume achibva aenda but asati aenda akasiya ataura nemutauro make but vari pedyo vanonzwa nevamwe vane nguva arikoko anotaura achiti mashoko akaireva kuti uchazviona. Akataura nechiPortuguese. Yes. Achiudza musikana uyu kuti uchazviona. Ndokubva aenda zvake. Musikana akabva tobuda auya kuto kuZimbabwe ataura mashoko kuti Zimbabwe handichazivi ndakutya. Ropa rangu parakabuda iri aida kumedza but hongu ndakazoriona nenzira yekuti anga akukosora achirirutsa but kana kuri kuti ropa rangu rapinda maari aida kuriita sei, ndichazoita sei, koinge wana hapana kukuvara raibuda sei.
musikana uyu ndiye arikuda kubatsirwa. ndichada kubatsirwa ari kuti inze veduwe mungandiseka but inzira yandaitoshandisa kuti vana vangu vararame ende handakusanga manje zvichikwedu vari kurarama but zvandakusangana nazvo manje handizivi kuti ndobatsirika sei. handina here dambudziko rinozouya pandiri. Zimbabwe, mudzimai uyu chiri chizvarwa chekuzimbabwe koma changa chiri kupi? Kumozambike. Zvakasangana nazvo izvi hazvina here dambudziko mune remangwana? 07 ezvo muri mudododo weMozambique uyo ngatsvage mubatsiri anomubatsira chop checha rikiti bvo. Ndinonzi Big Bento ndiri kuUnited Kingdom. Takachibata chimuti kuti G. Munoti kudiniko nenyaya iyi? Kutengesa muviri hazvifadzi Jehovha. Ukaita mabasa erima haudye mudododo. Hona manje wakupiwa kakisi yesatanism. Ita pfo kuti mumashasha kusanganisira London British chingaipe Shekman Matono. Tichaona makuerere tinashe handifungi kuti zvaimira kwazvo kana kuri kuti dai ropa iri rakamedzeka nekuti kutosveta chaive chinangwa chekuti arimedze rakabva nepai iye asina kakumumwa kana kukurara. 20 minutes past 11 hatisi kuziva kuti Ebola here, hatisi kuziva kuti isatanism here. Ndosaka vanhu vati ngambofamba ambonzwa kwese anzwe. Yes, even kana kuchipatara dai akaenda akanotaura kuti ndozvanaita apa uvaratidza vasikana nevakomana veikoko umboitawo matesti. Titendereka Zimbabwe kuMozambique Zimbabwe ivampire kana kuti akaromba pamwe akatozviitira kavanhu vakawanda kunwa ropa ikoko. Ndinonzi sarudzai mauye kumacheke. ichokwadi inyaya iyi mukoma KB dzevanhu vanoti kana vachinotengesa muviri kurusangana nezvakawanda dziri kuitwa nevakadzi dzichiitwa nevarume. ndine imwe zvakaita nchekudze munyika muno muZimbabwe yekutizo pane vakadzi vanomira patouchline vakamira patouchline munhu ari kuti akasvika ipapo akakecha munhu akabuda naye achisvika kumba kunyangwe asina kubvisa zvipfeko zvake chipfeko chemukadzi chiri kushayikwa. Mati chiri kuitika? Vakasvika vakakechana vobva vaenda kumba vachinosvika ikoko varume vakawanda vamwe vanoti atibvise zvipfeko zvedu chikonzero tiri kumhanya ende hatisi kurara muno muisoso. vanongodropa voita zvavaita but pakunodzokerera hembe chipfeko chemukati chidiki chiri kushayikwa chemurume anenge atsvaga munhu wokusasana naye. aunoshaya chipfeko saka mumwe akazoudza mumwe kuti ndozvaitika zvikanzi andoda kuenda achibva aina ndobva achishaya akati mfesi wangu ndoda chipfeko changu ndatora ndichizviziva chikonzero kune umwe wakazviita mukadzi achibva takakurohwa achibva ati ngatidzokere pawanditora togona kunoona chavepo ipapo. vachinosvika vakashaya chipfeko pasina maminitsi zvikanzi ichi chaapa ichi feshuwa chikabva chatoonekwa changodonhera mberi so changa chabva kupi? ndo pasingazivi ipapo mukadzi anozotaura zvakawanda asi vamwewo ndivanga kutaura vachoti nesuwo tinoshanda naye panapa tatoda kutomudzinga pano nokuti kana changodzoka sezvezvi futi chipfeko ichi hapana mumwe munhu futi anobuda pano anotorwa zvakadi anokeshwa futi kusvikira iye aenda paanoenda iye ndo patosara tichikeshwa. Saka mishonga iri kushandiswa kana nemadzimai aya? Mishonga ishandiswa nemadzimai. Nyaya iyi iri kuitwa nemunhu mumwe chete panzvimbo iri muHarare. ndichauya nayo nyaya muHarare mukuitika zvinezvi. kanyemba naBhozho dai mukadzi uyo akangodzorera mari iyo murume uyo muroyi aiwe aitosada atosaduka afunga nyama. Ndinonzi Langton Chingoma paMajor Brown Glendale ndomutsa vagari vose kwaMajor Brown nemudzimai wangu anonzi Elena Chirata naFani Mafuto naAlec Beja naJames Matias ndoti get well soon kuna Rebecca Fosa. Ko iye mudzimai uyu akangodi kungodzosera mari yemurume uyu. Ndio patisikaziva. Mushure mukuonaka kuti pane zvanga zvaitika uye angachidhimanda mari yake back. Ndofunga tozvifunga kuti atora kumashure kuti andingadzorere mari yemunhu but ndikuona sekuti aifanira kudzorera. Hanzi naPaul Dumba kubhindura. Abusekoro wangu. Bhozho. Asi maCentral haizivi here. Ndo pamunogara ari Dumba. Ime gopa muiziva. Baba Isabel. Atidaka kutaura kazvinozvi. Imimi takaita road shows kuMidlands. Takaita road shows kumaCentral. Ichokwadi. Munozviziva wani. Tikaenda. Patakandoputisa chichedzera nyaya yekukura kwenyika independence tiri pagoko ipane mbudzi yavo.
ime munoti vanhu vakaungana pagokwe nembudziya mungawasanganisa nevanhu vakaungana paguruve. Kanyemba kwakagadzirwa stadium Teomo chabvuta kuguruve ati ndiripo ipasendirokai mukoma KB ndine nyaya yatiri kumbopedzisa yaitika mukati meguta reHarare yevanhu vanobva basa ranoshanda muhurumende. Murume akaroora mukadzi ane mwana wake, aroora mukadzi ane mwana wake, mwana uyo atokura. Pane kufungidzira kwanga kuchiitika kwekuti murume anga akuda kana kuti pane kusasana here nemwana womukadzi kana kuti anga akuda mwana womukadzi. Vakadzi aziva nyaya iyi mukati mekubvunza, vari mukati mekubvunzana, murume achibva abuditsa futi, achibva kushura afudhe mukadzi wake, iyewo zvakare achibva azvishudira zvakare. Izvezvi kutori nenhamo nematambudziko ezvinga zvakawanda, regai tipedzese mangwana rikiti ndibva ndareva ndokureva ndiri mukati mekureva ndinokumbira kuregera mburi yeZimbabwe dzimwe dzenguva mwangazwa voice rinenge riri mukati mekuchinja chikonzero panenge mune zviri kuitika mukati mevoice. Rega ndireve ndichiti mburi yeZimbabwe zvandakabata nhasi, zvandakagukuchira zvirimo munhava nekubhegi, zvandakatakura ndine nyaya mburi yeZimbabwe yandakataura yakaitika mukati menzvimbo yedomboshava yokuti kuna amai vakaita mwana asati adarika mwedzi mutatu ndokubva ashayika kureva kuti akabva afa. Asi zvakazoitika ndezvekuti kuna amai vakabata foni ndokufonera amai vemwana uyu vachiti aiwa ndiri sekuru, mudzimu wabuda pandiri. Asi mudzimu wabuda uyu wakagara pamuhobe yandinoshevedzera kuti wakagara pahomwe. Kana ndichiti homwe, munhu mupenyu anonzi homwe kana agarwa nemudzimu wakafa. Vachishevedzera kuti inini ndiri kufona ndini mudzimu ndiri sekuru. Ndiri kuzama kukuudza kuti uyu akabata foni pandabuda uyu muzukuru wangu ane chokuita pakufa kwemwana wako. Asi ndiri kukumbira kuti mwana muzukuru wangu uyu kana wazomuona nguva yake yekufamba usiku yakwana akauya kumba kwako muudze kuti dzokera kumba ururara. Amai vakati ndira kuti musvike pano tigotaura tese ndigoziva kuti mundikumira regere sei ndichikuonai kusvikira zvichikodi vaenda ikoko. Asi amai nababa vemwana akafa, vane mwana akashayika, vane mwana akatisiya, havana kugutsikana, vakabva vaendesa nyaya kwaSabhuku. Muri yeZimbabwe ndakapinda mudomboshava last week ndichida kusangana nenyaya iyi, haina kuzotaurika mushure mekunge Sabhuku vaine zvakawanda zvinoda kuitika. Asi Sabhuku vakazosimudza nyaya ndokuendesa kwamambo. Kwamambo kwayakaenda muri yeZimbabwe yakaendako nezuro kwamambo. Mambo vakashevedzera kuti vachiona mavideos, vachinzwa maaudios, vachibva vachivedzera kuti tombomirira rimwe zuva musi wakati zvine dheti tiri kuda kuti izvo tigoshedza vamwe vabatsiri, tigoita kuti mudzimu wakambobuda uyu ubude zvakare utaure. Mambo havana kupa mutongo. Aiwa, havana kupa mutongo. Asi ndakaona mambo vane uchenjeri. Good. Vanotonga zvine ungwaru, zvine umbowo. Anditi pakambobuda mudzimu pakutanga. Right. Ndo wakataura ka? Uchiudza amai vemwana. Uchiudza amai vemwana wabuda pamunhu ari kunzi ndiye anga kagarwa neshave rikunokanganisa mwana. Muri yeZimbabwe ndiye munoziva. Mudzimu unofona here? Unotaura here pafoni. Right. So mambo ari kuti tichatsvaga vabatsiri. Toda kuti mudzimu uye ubude. Ambiri uchabudisa nenzira hivyo. Uchauya here? Hauye here. Kana wauya uchataura zvawakataura pakutanga here? Nokuti marekodzi akarekodwa aripo. Kokana usina kuuya chichi chaitika. iwo wakambotaura zvimwe homwe yawo inenge iripo. Chichi chaitika pakaipa. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yandakataura kuchinoi yemunhu akafa achimwa tii ari murume. Pakazoiswa danda paguva rekuti vanhu pakaonekwa pane mukadzi 1 pakaonekwa pane mukadzi 2. Inzwai Zimbabwe kubva musi wetedza richipedzesera paya. Pakazonzwika usiku padande pai vachichema mwana mucheche. Asi vakamuka kuseni vanhu vangasikaone chino. Ndokuzoonekwa paine mbudzana isina kuzikana kuti amai vabereka mwana uyu vari kupi. Nanhasi kambudzana ikoko ndokaripo ipapo. Tenoroshiviri binifo. Paiwanikwa vanhu vari paguva paya. Vanenge vakabata danda. Kokambudzana aka kakawanikwa kachita sei? Kachingotenderera padanda kati kachingotenderera kakaguma chi? Kakaguma danda. Ende chimbuzi cheche chichingonamira pakare. Ende usiku iko zvino zvakazokuitika ndezvekuti panga pachinzwika pachichema mwana. Asi kana pachichema mwana vanhu vanga vachichema usiku kukwira usiku chikonzero usiku ende kumakuva. Asi kana vamuka kuseni mwana wacho haasi kuonekwa. Baba Isabel, muri kuti chimbuzi here kana kuti inamo? Aya chimbuzi. Chimbuzi chinomonezera kutarisa. Chingangosiyana muhlobo. Asi chiri kodi chi? Chimbuzi. Ende isusu vanhu tinojera. Chemombe unochochiona ndi chemombe. Chembuzi tinochiziva, chehuku tinochiziva, chevanhu tinochiziva. Chiri kuoneka apa ichi ndechevanhu. Muri kuti imimi
chimbuzi ndicho chiri kupaka kuti vanhu vabatire padanda. ndochakazorwa ipapo. Amen. Ndine nyaya yepamurewa mukoma KB ye mwana mucheche anga achienda panguva asingagume, kwete kuti anoenda panguva kana yakwana, anga achienda panguva asingagume. Ndokubva pashedzwa mubatsiri ndokuenda ipapo, ndokubva ashevedzera kuti pano pane urombwa. Good. Ndokubva paita vakaramba. Mubatsiri ndokusiya teya, asiya teya zvikanzi izvo marambaka. Ndati marambaka ndoda kuti inini wese munhu wamakaendera, hakuna munhu anoromba kusiri kung'anga. Which means munhu kung'anga kwamakaenda neniwa futi ndauya panapa ndiri ng'anga. Asi ndoda kuratidzai kuti imimi mune kwamakaenda zvamaramba imimi, ndoda kuti wese akakupai mushonga wamakaromba anofanira kuti asvike pano. Ng'anga yese yakakupai mushonga ngaisvike pano, kwete ng'anga kwamakatora mushonga kwese ngakuuye pano. Ndokubva basiya pateiwa zvanga zviri pamurewa nezuro 10 oroshe. Ng'anga yakadhiraivha mudududu ikasvika ikamira ipapo, haina kuburuka, yakakotsika pasina kupo hadi. vanenge vachida kukubatai baba Isabel, munobatika sei kana mabva pachirongo vachikupai nhau pamwechete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri? Icho kwadi muri yeZimbabwe nenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero, nhamba dzisinganyadzisi. Inhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025, dzimwe dzinoti 0736 263536 0736 263536. panhamba idzi muri yeZimbabwe hadzizi dzekubhipa. Kana une zvauri kukumbira tanga watora bhopo nebepa, uyezve musanyora pafoni tiri kushandisa, musafona neprivate number, uyezve asidze nyambo zvakamira sei kungoti ndibhosho wakutotsudzura panosvikika tosvikika, musabhipa panhamba ishi. Ndinotenda baba Isabel vanobva vanyudza gejo mushure mekunzwa nhau nenguva dza 10:30 rambai makabata pachimuti kikikikiki kuseka kwepa WhatsApp KB na Bozho. Hakuna mudzimu wakadaro. Ndinonzi maitu chigwida ndiri pa White Cliff pariseko nasi pa White Cliff. Vachada kubata Bozhongora kuti nyaya dzavo dzitsudzurwe pachimuti. Bozhongora anobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe rikaningoti tapiwa magosha pamutare apo, ndichiti ndikwadzisira zvako makanika wangu uyu. Hey, anonzi Gwari akabata chimuti kwanza alichisiya, ndobva ndapindira zvakare imomo mamutare imomo mamurusabe mamukaseko mbuya mandlo Miriam Mutasa pamwechete naJena Johnson ndisikakangana Justina Chakambondo akabata chimuti kwanza alichisiya tirimo mamutare imomo apo tapiwa magosha anenge ari pakatakshop kakapo. Aiwa kuita senge supermarket kari katakshop achimhanya bata munenge makabatwa chimuti kwanza nevanhu vanotenga chatinenge chitevera ipapo chimuti kachibata. Aiwa muri yeZimbabwe tinovimba kuti munenge makabata chimuti nguva dzese. Vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa, nhamba dzisinganyadzisi, nhamba dzinonhuhwira. Inhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa satendai tindo masenu mucheki mukuru po rikiti Bo waswera seko sifelani zivanai pachishawasha kubasa. Hanzi takachibata chimuti pamwechete na baba na mai zvemunyati pasisa business center. Ndinonzi KB Kanyimba Bonzo na Washington Marimira aka Bozhongora. Tichakusiyana Mesauto Mason Lovo mambuyo makutetekera mafara yani tewera tinovarangarira magamba.